Stamda imimi pamberi kana mapiwa mukaona kutaura munotaura muchidaidzisa tsangamire zhonga paradzai ari pamberi penyu adaidza Selemani Philip asina kuuya shora dare renyu. Nyaya yaunzwa nazhonga paradzai nyaya ndeyekudanana nekutora mukadzi wangu unoda kuripa nemombe 3 zviva nembowo dzako chitupa mari yedare. Auya here mukadzi wako. Mukadzi wako auya here. Auya here mukadzi wacho. Mukadzi haasi kukwanisa kuuya nekuti ari kutogara naiye mukoma. Saka wakarora here. Ndakarora Taura tibve nyaya yako. Taura nyaya iyi. yangu wangu akatorwa naPhilip Selemani. Anonzi ani mudzimai wenyu? Zvakaitika kudaro. Anonzi ani mudzimai wenyu? Anonzi Adorable Samadete. Nani? Adorable Samadete. Adorable Luisa. Luisa Taurani? Madede. Taura makawanikidza vari kugara vese vari kudichi kuti nyaya ijeke kuti Mati kuti nyaya iyi tsanangurai Zvakaitika. nyaya iyi yakatanga mugore rakapera pasere. Saka tainetsana nenyaya Tainetsana nenyaya iyi? tainetsana nenyaya yechikomba ichi. Saka ndobva ndambomukumbira kuti aende kwana Tezvara kuulowa. Saka ndokwaanga ari achigara ikoko. Saka gore rapera muna August ndopakabva azotizira kuenda kumusha kwacho kwaMutare kwaPhilip Selemani. vari kugara kupi? Philip Selemani anoshanda kuSt. Peter's kulewetso St. Peter's. Okay. mupukure kwachichori. Saka izvozvi vari kupi? Neko vari vese autogara vese St. Peter's. ndisingazivi kuti chokwadi here kuti kuSt. Peter's kana kuti kumusha kwavo kwaMutare bhozi neanobva kwaMutare kuengezi. Iyo wadari? St. Bede's kubasa? Nani? St. Bede's kubasa here? St. Peter's kubasa Anosenza kupiko kuminisi? mukomana unondi pamba pasekuru vari pachiraiva. Anogara pamba penyu? Ayo kwete. Ini nditori munyaya weiyi. Ndakaita munyaya. Imimi kuti Philip Selemani mukomana wemombe. Imimi munodawo mombe 2 ubva kwaari. ini ndobva kwaitoka Saka muri kuda mombe ngani kwabva kwaari? Mwakati mombe 2 here. Kumukomana wemombe munoda mombe ngani? mumba anga akanzi abhadzare mombe 3 nembudzi 2 pamusoro. yakatombotonga Vanzi 150 rune ndobva anzi 150. Saka izvi Yakatombotonga. musi wa 17 December. yakambotonga kwani? Ya, pamusoro yemambo. Nyaya iyi takabva nayo kwaSabhuku Chitsori. Yabva kwaSabhuku Chitsori. Sabhuku Chitsori vakati inini zvemombe handikwanisi kuripisa mombe, munotenda kwaIshe nekuti nyaya yenyu inoda mombe. Tichibva tabva kwaSabhuku Chitsori tichibva taendeswa kwaIshe nededzo. KwaIshe nededzo tichibva tasvika ikoko ichibva yatongwa ndo pakataurwa zvinofanira kubhadharwa na Philip Selemani. Tichibva taita mazuva tichitoenda ikoko kundoti mazuva akati anzi azounze zvinhu haana kukwanisa kuendesa kana chimwe chete. Anenge akatosarawo nechikwereti zvakare kwaIshe nededzo ikoko chaasina kubhadharawo cheimwe mari yedare aifanira kubhadhara. mukomana wemombe kawai anoiona kupi mari? Ichokwadi. Anoiona kupi mari? Ichokwadi. Atibvunza iwe kuti anoiona nechi mari? Mushandi asi kana munhu anopara mhosva but anoda kuripirwa anoiona kupi mari yacho? Iwewe tirikubvunza iwewe kwaari kushanda ikoko ukamunoti vari kushandira kuti anofanira kuti adi abvise vozotaurirana.
hapo kai kama ya ndopa inonetsera yekuti umusha saka anogona kutobva ipapo akaenda futi kumwe achingodaro haana musha kuno musha zvavati kuwengezi kuti akuenda ende mukomana wemombe ndibinzi kuwengeza hakuna chiripo pamwe mukomana wemombe futi ikoko ari kushanda kuno mukomana wemombe ari kushanda kuno anozoenda futi ikoko akasiya atiza dzimwe mhosva saka panonetsa kuchaja kwacho kuti anobhadhara chii Azwa muri kuti warusera wanditezvara Notenda. iyandanzi yaadvo Ndo baba waadhorebo baba waadhorebo zviri kunzi yakanetsana nemukadzi wake ubva nenyaya dzechihure naphilip kubva uya bvaendesa kumba kwake mukadzi kureva kuti kumba kwenyu philip bvatera ikoko garotora mukadzi akutogara naye ndizve muna kunyepa changamire zvazvakaita achangamire kwawainetsana uyakakumbira ndichambokumbirwa ndichigadzirisa paanogara uende pasekuru chitorai imimi mhuri yenyu muiwasepai ndichima ndichengetera iyo munhu mumwe chete wainetsana naye ndiye akazotora kuti chii mwana wangu vandaona kuti uyu anga asinganyepi saka ndauya naye muno kudai unoona ungaina dhorobha wane mumwe chete. mwana umwe chete paka achangamire changamire ndaifunga kuti uyu sekusauya kwaita kudai iyo mapepa akaaona judgment ongopuhwa judgment yake yongochimira yakadaro paanenge azongobatirwawo ipapo ndo zvatoda kuti tionesane katione tibatsirane kuti right iyo mari iri kudiwa iyo mombe nhatu idzo inowanikwa papi nekuti atora mukadzi wake kugarden boy ndo zvatoda kuti tibatsirane sedare so that kana vachisimuka vanosimuka vachiti zvinoendeka here kana kuti hazviendeki kana kuti zvinodii zvinofamba sei ndekuti tobopa example une mwana wako woitiswa nhumbu nagarden boy wako garden boy wako amukwasha wako iwewe ndiyo uri kutomupa chikafu garden boy wako ndiyo uri kutoona kuti adya adii panofamba sei ungade pfuma here ipapo changamira wangu munhu kwaanobva kune wabereki mukwasha wangu akaendako akanotaura nasabhuku weko wakaponera sabhuku weuyu kumba kwake kuriko kune wani changamira batsira ane kumba kune wani kwaari kushanda ari kunzi ane 3 years 4 years 3 years asati apiwa mari yake zvinoreva kuti ane mombe gore kwaari kushanda kwacho ndo ndingade kubatsira dare ndichidaro kuti vemuruti garden boy anoitora kopi paatori pacho asi kubhadhara asi ari kugona kuchiwa munhu ari kuchengetwa iye ari kuchengetwawo sekani baba vatatanganyika kumusha kwake kuengezi kuna wabereki kune musha waripo wari kuzviziva kuti uyu akabirwa mukadzi zvinozikanwa nasabhuku wacho right ndo zvazvo zvatatu kuda kuti tisvike ipapo kuti tichandodaidza hama dzacho kuengezi handiti panoda mari dzekuti mapurisa aende kundodaidza hama dzacho kuengezi kana kuti tinokwanisa kudaidza kuti mushandi bhosi wake uyu kuti auye kudare
ndo zvingadai advise wakomana wangu wakamupa kuuya kudare. Ndopana ndinoda kuti tisvike ipapo kuti zvase kutaura kwamunotaura kuti ari kushanda haasi kupuhwa mari, munhu ari kumushandira ndiye mubereki wake waainaye. Saka munhu iye ndiye anofanira kuti adaidzwe chii kuuya kudare, ouya nemushandi wake wotongwa, nekuti ndiye guardian, pachirungu vanoti guardian, kana ndiye muchengeti wemufudzi uyu. Saka nyaya iyi inopostponwa, masamoni oitwa resave, kudaidza munhu ari kumushandira. Dai zvaikwanisika futi zvaibva zvadaidzwa nevabereki wacho wemukomana wekuengezi kuti wauye, then nyaya yoendeka mberi. Anzwa muturukire kana zviri kutaurwa muzvizvi. Saka unoda kuti mutsvage mari yekuti paitwe resave kuti nyaya ifambe. Waari kushandira uyu, kana mari iripo kuti tibva tapedze matara acho ese newabereki wacho, asi kana mari isipo, uyu waari kushandira uyu ndiye anokwanisa kuzoenda kuwabereki wacho tamukiya mudare. Handiti Tabakuri, sorry, kuona ndikasema tabarisa mari kuni haasi kupakanika munhu, asi wanazvo zvendokukutaurirai pasi zvino chakamira zvoni izvozvo wanazvo. Ani wacho anazvo? Iye akutora mukadzi weuyu anazvo. Zviri kupi? Paanogara nekwaanogara. Paanogara hazvisi zvake, ndozvaari kushandira. Ndiye anotogara. Kabhata hazvisi zvake. Ndo zvaari kushandira chakamira. Hazvisi zvake. Manzwa here pataurwa namambo, zvanzi namambo kuti tichipedze nyaya iyi ngapatiitwe samoni rekunobata uyo, kumudaidza uyo munhu wacho ari kushandirwa nemunhu uyu, kuti kana auya muno mudare manje ochinzi zvinhu zveuyu zvaari kushandira zviri kumba kwako takuti ngazviuye pano. Handiti kana iye uye arwadziwa makuti zvinhu zvacho kana zvawandisa arwadziwa, iye ndiye achakwira oti nyaya enda kutaura wabereki wako, nekuti nhasi uno ndiye mubereki wemunhu upi. Wechibva wadzokorora futi mambo wachitaura kechipiri ipapo chiti dai kuri kunzi pane mari taibva tazviita zuva rimwe chete rekuti uyo newabereki wacho wese uya pano, wobva wabatwa manje muno mudare, pakugoneka kuchiteera manje kunotora zvinhu zvipi izvozvo, nekuti nhasi uno pakangonzi iye ndiye ane zita riri kutongwa, kuti zvinhu zvino uyu azosvikirwa kunzi tipe zvinhu zveuyu asina kuiswa mudare hazvigoneki. Ndo pataurwa namambo takukubatsirai manje kuti uye pamwe imi mukutaura kuti ari kushanda haasi kubhadhara, pamwe hamuzvizii vanenge vaine agreement yavo neyerweseri mapirani avanoita chii mari, pamwe ari kubhadharwa. Kubhadharwa ari kubhadharwa ngekuti hakuna mukadzi ana murume asina mari. Vanenge aine mapira avanopanana chii mari. Saka chimwe chakanakira kana auya tochimutaura kuti right unomutambirisa mari oti $100, right, pa $100 $50 every month ikaende chindobhadhara chikwereti chake. Handiti munhu anomushandira ndiye wacho anotodiwa kuti adii, kana kuti wabereki wacho muroora wenyu batsira naye kubhadhara chii pfuma iyo. Handiti
saka tati isusu moita maprocess iyayo next court date mukaona mapurisa motaura nemapurisa iwo 1-2 muchitaura kuti munosevha sei, maybe chavangaite moadzikisirawo mari yekundoti reisevhi nemuridzi handiti chekuti akuti hanzi tabuda satonana neyo ndaendesa samona ndabhadhara zvekare oregera kuuya zvakanasiriro renyu dare raari kusvitsa kwandabva uko ari kuramba inzwaka uyu ari kuramba kuuya nekuti ari kuziva kuti haana chinhu chaanotoreva, uri kupanzwisisa. Ndosaka nasi kuuya izvezvi ndosimuka kundotora chinhu chani izvozvo. Ndiri kubvunza iwe tondosimuka kundotora chinhu chani handiti wazvone ndikasunga gaiden taakugona kusimuka gaiden kana yarwadziwa asina kuzoya gadenmusha kwemushando wayo ndizvo masamona acho anoita mari icho mapurisa ndo anosevha mapurisa anoziva kuti chii tati kuti muchinyatsoda kuti yeke maiwadaidza wese wari wairi kuti zviro zvenyu zvese zvinhu zvadi zvafamba mushe but kana pasina mari tombotanga nani negaide ari padhuzo saka nekuti izvozvi zvikusara kwake kuziva kuti handina kwandinotorerwa chinhu haundotori chinhu chemunhu ka uchitaura kuti ukutorera chinhu chemunhu munongotora nhasi mangwani chinobva chanzi nehigher court ngachidzoka. Saka zvataita hapana. I think mazvinzwisisa manje. Saka ngatisimukei tende.